kune zvigozhero zvakawanda zvanambotaura zviya zvevana vasikana zvatiri kuonana nazvo, asi ndiro rizuva rekuti tizvikurukure, ndiro rizuva rekuti tozvigadzirisa sei. Asi isusu semusikana wakare tinoti kana munhu akapunzika aurambi wakazvambarara, unosumuka opukuta madhaka 9 ofambira mberi. Ukabayiwa neminzwa aurambi uripo pawakabayiwa, uchingotsanangura kuti mupangara uyo wakambondibaya, wakazondibaya, gumbo rangu rakazodai, unotumbura 9 oenda. Saka tine dzimwe nyaya dzatinotumbura chigofamba. Sei zvakosha pazuva ranhasi kuti tipemberere mwanasikana. Tinoziva kuti vane zvigozhero, vane zvimwe zvingadodai. Ane chishevedzero ndino anongofunga kuti ndiye. Nokuti zvandinoita mubasa rangu munoziva kuti kudiga hatina mazwi akawanda, saka ini ndikaona pasina izwi ndogadzira. Saka ndatoone mazwi angu handakutonzwa akawanda pastreet lingo, akutotaurwa nevamwe 9. Fange ichochi chishevedzero icho ndakangofunga ndiri mustudio kuti I can't carry on saying Mike when I'm a shona guru. Ndikangofunga kuti rinoita basa rei chinoshevedzera. Saka ngatitaure nechishevedzero chedu. Ndiri kufunga kuti chakabatidzwa kare 9. Vari kuti chakadzima muri kundinzwa nditi saka chakabaka pamusoro ime Chisamba, pamusoro ivo sevanoremekedzwa muzuva ranhasi. Ndinoda kutanga ndichida kutenda pano paHarare Hospital nekuronga programu yakadai kukosha. Tisati taenderera mberi Chisamba, ndoda kuti tizivisane kuti mwedzi waOctober takatarisana nemusi wa10 October, zuva rapfuurana nezuro, yanga iri World Mental Health Day. Zuva iro tinenge tichicherechedza ukoshi hweutano hwepfungwa. Saka iri zuva richipfuura tichisvikazve muzuva reInternational Day of the Girl Child, ndaona zvakakosha maningi kuti nditsanangure kuti vasikana kazhinji tiri mudzimba, tiri mumakommunities nemunharaunda matinogara umu, tinosangana nematambudziko akasiyana-siyana. And matambudziko aya kana tinge tasangana nawo anokanganisa utano hwedu hwepfungwa. Isusu tinorangarirazve nekuziva kuti hakuna utano pasina utano hwepfungwa. Saka isusu taziva izvozvo tinoziva kuti kana utano hwepfungwa husina kumira zvakanaka, zvese zvatingada kuita munharaunda nemudzimba dzedu hapana chinobudirira. Mashoko makukutu ari kutaura, ndiri kufunga kuti muri muno. Ndati ndinoda kuti musununguke, nokuti vari kutaura zvakanaka kuti kana pasina utano hwepfungwa hatina nduramo, hatina upenyu hwakanaka. Asi mutsika dzedu nemagariro mufungika hatiwanzodzitarisa seutano hwepfungwa. Chigadzirise izvenyu chichenda kune mumwe, charamba chidzoka kwamuri senyanzvi yedu. Vanhu vedu vazhinji havanzwisise kuti kune utano hwepfungwa. Vanenge vakutanga kunoshandirwa kwaambuya muDhachi, kunzi vakaroiwa. Vakaroiwa patakazotenga masoseji zuva riendo pakabva varoiwa. Pakauya baba mukuru wokumhangura vakabva varoiwa. Hanzi kune utano hwepfungwa, kurakidza kuti chinhu chinoda kuongororwa chichigadzirwa. Mukwasha wangu ndofunga muri kumboidzima, kana yangu badzwa kamwe chete chingotaura isinga dzimwe. Pamusoro yeChisamba nevamwe vose, ndoda kufara kuti nhasi is i-day the girl child, commemoration of and amplifying the voice of the girl child. Toda kuti taurana kuti panapo vasikana, to me they are a delicacy. They are as important as an egg. Once broken, to repair it is very difficult. So toda kuti tizive kuti sevanasikana, reproductive health is very important. To be more precise, adolescents, because this is the girl child. We need to be very careful sevana vechisikana, nokuti we are an asset of the nation, we are an asset of the global village. Saka tinofanira kuziva kuti semusikana ndinofanira kuziva kuti ndinokosha pandiri, ndinofanira kuzvichengetedza nekuzvibata kuti ndikure ndiri musikana ane chekuita neupenyu hwakanaka mangwana. Mashoko akabatana. Anzi musikana anenge zai kana maripunza kana mukazonzai handisi kuda zai harichasoneka. Nditi rasiyana nenyama, kamukambotora nyama mufriji kana mufriza, munhu akati handidye nyama, munonodzosera. Nditi yakangobatana kudaro. Kana riri zai mapunza, munhu akati handidye mazai, hamucharisonaka. Saka kune zvinoitika muupenyu hwemwanasikana
zvisingagadzirike panguva iyoyo. Asi kana zvaitika, atiri kunzwa ka vanhu vanoita zvekunwa nzanzi vakazonwa mushonga wamakonzo. Uri gonzo here unonwa mushonga wamakonzo? Vana vasikana vasina sarudzo dzakawanda tiri kuvaverenga mapepa nauka kunzanzi vakafa nekuti vanga vatsamwa. Kufa kunouraya. Handitika izvozvo ndinoda kuti muzvizive. Ipai chishevedzero kune mhandara iri pane. Pano pataurwa utano hwepfungwa, pataurwa zvinobatanidza kunyange nesikarudzi yedu kuona kuti ine utano here zviri kuendeka. Makadi enyu tichitaura nezveutano hwepfungwa hwakakosha kunesu vana vasikana vechidiki, kunyanya isusu kudai. Isusu tisinyowanzo kuita utano hwepfungwa nekuti tisina ruzivo rwakawanda. Saka tauyawo nhasi panapa kuti tingobetsera nawo tichitaura neutano hwepfungwa. Ndizvo zvanzi tichibatsirana, nekuti dzimwe nguva tikarega kufunga zvakanaka tinozvipinza mukutsamwa kuya kunonzi kudumbirwa. Kutsamwa kuye kunonzi kudumbirwa kokushaya kuti ndozviudzaniko. Ndambosvika apa pakaita seko yatingati pachirungu depression. Kurwara dzimwe nguva kunozosvika kumusoro umu matidonongodza. Asi vamwe vanotsamwiswa nezvinhu zvemangamanga. Kunzi ndakaverenga message yake paWhatsApp atodana nomwe musikana, kana adana nomwe musikana wanga uchide ipapo. Kune zvinhu zvidiki zvisingafaniri kukunetsai. Tanhai dzamunosvikira. Toya pauri. Makadi zvenyu ndinoda kukugamuchirai mose nemufaro tichipemberera zuva remwanasikana nyika dzese. Chandinoda kutaura kunesu vanasikana from the age 15 up to 24 inhau yekuti vazhinji vedu vari kugumisirwa chikoro munzira nekuda kwema-effects e-child marriages. Kana tichiti child marriage ndeiya union iri kuitwa formally kana informally inosanganisira mwana ari pasi pemakore 18. Zvatinozoona isusu sema-social workers tinozowana vana ava vachiwanikwa vari muzvirwere zvakasiyana-siyana zvinosanganisira depression, pfungwa dzekuzviuraya, uyezve anosiyiwa nemurume asingakwanisi kusapota iye pachake uyezve mwana, zvinozokonzeresa kuti vana ava varaswe mumatoilets kana munzira. Zvetinosangana futi nekuti kune vamwe vanomanikidzwa nemakereke edu kuti vakwanise kuroorwa vari vana vadiki, zvinokonzera kuti mwana iye anenge azvara mwana wake aitewo zvirwere zvakasanganisira kukasira afa kana kuti kufa kwemwana mudiki iye atinoti machild birth. Mazvita mashoko makukutu akabatana. Ndinomboita ndichisumuka naye kuti ndegokotsira. Andimboziva kana munhu achembera munozosvika kuti ambuya makotsira tiri pabasa. Anditika saka ambuya vai vanopota vachimbosumuka kana ka 2 minutes kana chii. Ataura nyaya iri kurwadza mazuva ano yema-child marriages. Vabereki vedu vanogona kutisairira kuti tizviite izvozvo, asi nyika yanhasi ine mutemo. Pese panapa muri kuona wese utekwa uhu munogona kuenda kune mumwe wevari pane ipapo kuti ndozvakuitika kumba kwedu. Kana kumwe kunhu kunobatsirwa hakuna munhu anoroorwa ari pasi pemakore ataurwa nenyanzvi yedu, nekuti umai hwacho kana mabhonzo acho aya anenge asati asimba. Zvakawanda zvinoitika, asi mufunge ongororo netsvakiridzi iri kuratidza kuti vana vedu vakuda tunhu ayatada izinto. Handitika tumagwiri tuya, tumatapiri tuya, kwekuti kana twangochekwa kakaiswa pabhokisi kudai konyorwa zita munhu akutoita bonde. Matapirika magwirika chicho chembatatisi. Regai ndimbouya unounzanzi vane mwana vakanokuti vanga vatengerwa lanji. Aiwaka tarisai zvinhu izvi. Maita basa mai Chisamba. Makadi enyu vasikana vese vari munomu tinokutendai nekuuya kwamaita muzuva rinori redu vasikana, izuva redu rekuti tinge tichipembererawo kunge tiri pano, uyezve
pane mamwe mazuva anomboitwa vakasiyana siyana anditi dzimwe nguva unongochitotoka unopaitwa zuva rana mai wototanga kutoti woko redu richaitwa rini asi tinotenda une kunge tichiwaniswa zuva rinori. So tiri panyaya yemachild marriages ndo yandinonyanyofarira zvikuru sei ndichifamba nevasikana vanenge vari vechidiki 15 to 24. Pane imwe nyaya yanga iri toti ndichataura nekachirungu yanga iri statement anditi ranga rakanzi girls can make smart SRH choices. Saka takasvika pakupikisana nevanhu vaivaye zvikanzi aiwa vanhu vasikana vanokwanisa kuita se kunge vaine tsvakurudzo dzavo kuti vanobudirira sei mungave muri munhauchi dzeutano hwepabonde. Asi takazoona kuti aiwa vasikana utapitapi wanga uchataurwa uye vasikana takawanda tiri kuhuda utapitapi nekuti tinenge taona ningi uye ari kubudirirawo pautapitapi tototiwo inini ndakutoendawo kunani kuna sekuru vangu ndakuenda kunotsvaga utapitapi. Zvinova zviri zvinhu zvinozoita kuti tisiye zvanga zvichataurwa kuti tisiye chikoro ende dzimwe nguvawo utano hwako hwemupfungwa hunotobva watodisturbeka wakutotanga kutofunga kuzviuraya wakutanga kutofunga nekuti unenge wakuona mumwe ari kukontinya neupenyu hwake iwe wangosara uri panhwani wakungotenderera pamwe wakutonzi mainhingi hausisina chekuita. Mashoko akabatana makukutu nyanzvi zvechokwadi handiti manzwa munhu wega ataura asi wongororo netsvakiridzo isatidi kuti munoziva kana tambosangana vasikana kudai nenambuya nanamama tinoda kutaurirana chokwadi nekuti kana tichitaura tiri kunzoko tinongoti varume vanodzvinyirira vakadzi dzimwe nguva tinozvidzvinyirira handiti kana kuvhotwa ndivamuone varume vakazara muzvigaro nekuti yewe neni tikangonzwa chete kuti apada kuita kuya mistingi idombo apa nonzi zvinana maikeniasi vanga zvigone heresi tatoivhotera mukadzika isu tiri kuya kuzoti go girl go, you can do it hapana chaunotadza kuita. Inini semunhu kana ndakatarisa upenyu kana ndakatarisa mabasa handitarise basa kuti mwanasikana angaitei kana kuti mwanakomana angaitei ndinotarisa kuti munhu angaitei. Iwe ukazviita izvo zvekuti munhu angaitei unogona kuita zvese asi tasunungura chirongwa zvekuti wese anoda kudaira anogona kudairawo zvino. Inini ndiri kuti dzimwe nguva kakufumuka kevana vedu ndo kanoita kuti tiitwe vanhu vemanga vasikana. Mukomana akada kuita vhidhiyo yake munandiregerera handiunyanyoomera mashoko ndinotaura chokwadi. Mukomana akada kuita vhidhiyo yake vanorongana vagotaura kuti vakomana tinoda kuti mupfeke sutu nematumbu adzo handitika munoona wakati mawaistcoat wakati pochidiwa manje munhu akafumuka anenge asina kupfeka wanzi tsvagai musikana vanotorwirana. Asi kuti umbofungawo mumusoro kuti rundaza rwese urwu rwevarume urwu vakapfeka sutu nemawaistcoat avo nezvii iwo wanzi hautitambirawo pa wakapfeka kabhurukwa kekunotuhwina nako. Wamanikidzwa waitwa sei zvichidaro ndianikwa anenge achida kutaura anongorakidza nokusumuka opiwa chishevedzero naye tichadzoka kunyanzvi dzedu tichiuya ikoko. Kana muri vasikana vari kuteedza chirongwa chatiri kutaura tingadai tatoita mumwe chete kana vaviri vasumuka isati go girl go. How can you go makangogara chete kudai? Ndiani kwangatiudze kuti seiko isusu tichizozvipa sarudzo yakafumuka yekuti kana zvanzi anoda kuzotamba apa pavhidhiyo koenda mwana musikana, kana zvanzi ari kuda kutengerwa foni nemurume wemunhu kuenda mwana musikana, kana zvanzi ngakutsvagwe munhu akafumuka anonoitwa bonde mumotokari kuenda mwana musikana. Zvigozhero varume vari kutinetsa wanetswa sei kwei wanomanikidzwa mukafiti kunoitwa bonde. Mupewo chishevedzero mukangoona asumuka ngaapiwe chishevedzero. Asi tinotenda nemashoko vemazuva ano tauraiwa brain nekuda kwemararamiro ari kuitika mukati menyika yedu.
upenyu hwatiri kurarama dzimwe nguva mabackground atinobva ndo anokutuma kuti izvi zvinenge zviri nyore. Pamwe ndikadai ndingaone raramo, pamwe ndikadai ndingaone raramo, pamwe ndikanzouya utamba apa ndiri kuwana mari, zvobva zvava easy kwatiri kuti regai ndiite izvozvo, tisingaziva kuti zvatiri kuita izvi mune ramangwana zvichazotipa mitoro. Vamwe vedu at 16 ane mwana uyo wamutoro kwauri. Ndani chizimbokundikana kuzvichengeta ndiri ndega, ndane kamwana handichatogoni kuchengeta inini nemwana wacho. Makunzwa unzi abvisa nhumbu, auraya mwana, aenda kujeri at 16 nekuda kwekuti ndakurumidza kupa decision isiriyo ndisati ndadzidza kuti upenyu hwakamira sei. Ndizvozvo mashoko makukutu ari kutaura. Shefi emametroni panapa, pamwe ndatovadzikisa kuti metroni pane mashefi ipapo vanotarira manesi ese. Mwanasikana akangozvarwawo zvawakaita eka zvine nini chikoro munoita kunge muri allergic kuchikoro, allergy yechikoro imbotaura shamwari. Alright, pamusaroi. Alright. Tonyorwa kuhospital kunzi mukanzi mune maallergies apanzi chikoro. Alright, pamusaroi ndangotara zvidiki. Alright, isusu sevana vechidiki, isusu sevasikana, main challenge uye problem yatinayo isusu vana vechidiki especially kuvasikana, competition uye peer pressure kuti uyu azotengerwa chakati kana neniwo ndikudawo chakati, ndipo pakuzoita zvinhu zvinozokunetsa mangwana nenhau yekuti unofuririka. Tinongokurudzira kuti zvauinazvo izvozvo gutsikana nezvauinazvo. Izvozvo nokuti ukada kuita ka upenyu hausi hwemakwikwi. Mukaita makwikwi asina akamira kutambwa, ndii munoziva kana kuri kuchikoro zviya kunyange kumaolimpiki kune vanenge vakamira kutamboko, ndo makwikwi akanaka iwayo. Zvinei muri kuita makwikwi asina destination, muri kungomhanya chipukupuku kunge huku yabviswa musoro. Imimi kana muchigona kutaura kuti kune peer pressure, kana muchitaura kuti kune makwikwi, muri kuzorasika papiko. Imi mambozvigona kutaura, mambozvigona kuzvitaura ka tinenge taita sanction yemamicrophones. Naingataurako. Alright, pamusoroi inini nyaya yangu mamiriro yakaita panyaya yemwanasikana. I think kuti isusu sevanasikana tine challenge 1, tina usimbe hwekushanda, kuzvishandira munhu. Toda kutarisa kuti maybe totarisa kune mamwe vanhu vekuti tichitamba navo handiti family yavo, family background yavo vari well up, then ndochikompare nanenge kuti ari kuzodai. Then totarisa nyangwe kumaschools kwatoenda kune vanhu vakasiyana-siyana vatolinka navo, mumwe kumba kwavo all is well, but iwewe the fact yokuti uda chikeninka wakuchisangana nezvinhu zvakasiyana-siyana kutsvaga madeddy blesser, anoshandisa wedroti deddy blesser, noti nauye kuti mablesser iwawoka anenge ati kurei, ane zvirwere zvasiyana-siyana nekudi isusu tichiri vana. Iwe ufunza kuti uri kubleswa but iwe uri kuvablessawo because pamwe maikumba havachagone kunyatsofadza chi baba makublesa namese kuburikidza nebonde mozosangana nezvirwere zvakasiyana-siyana. Izvozvo mashoko akanaka ari kutaurwa nai. Asi regai chibva tagadzirisa ipapo, hakuna blesa kunze kwaMwari, musazozvinyepera. Muri pabata? Hakuna blesa kunze kwaMwari. Saka musazofurirana zvenyu kuti ndabva ndableswa na ndableswa. Hakuna madhimoni amuri kutotsvaga iwaya. Saka munoti mukambotaura ka nyanzvi dzedu dzombotaurawo. Ndinoda kuti murambe muchitora nyaya dzatasumudza pano dzese ngadziteedzwe. Tatarisa utano hwesikarudzi nezvinoitika, tikatarisa utano hwepfungwa, tikatarisa kurodzwa nekuroora nemikumbo nezvese zvataurika kunoku, ndidzo nyaya dzatiri kutaura nayo. Mazuvano ukanzwika upenyu huno kunzi vakatizira, kutizira maita sei? Muri kumhanyireiko? Hakuna zviriko zvakanga zvisiko. Taura kushamwari. Alright, ini ndoda kutsikira panyaya yepeer pressure yataura naKishapo. Chitsakevedzero chako pasi pemuromo. Yataura naKishapo.
ini ndikufunga kuti isusu sevasikana tisu tinozvikonzeresa too much because peer pressure haufaniri kuzvikompera nemumwe munhu. Iwewe you are you, ukurarama life yako. Why uchifanira kutarisa life yemumwe mwana? Unofanira kuita zvako, ndiwe unoziva kutoti kumba kwenyu unobva kupi. Ita zvechikoro, do a business, tengesa majigisi, kwete kuzoita peer pressure kuti ndofanira kuita hembe dzinenge dzauyu dziri next to uyu. Why uchifanira kuita pfungwa dzakadaro? Uri wena wemusikana dzidza kushanda uri one, uri wega, wedza kutengesa zvishoma, wedza kutenga hembe dzebhero, ndiwe noti kuzoti uzoenda kuma-blessers ndo zvinozokonzera ma-child marriages nezvinhu zvakawanda munozokudhampa paipai wasara uri chi hapana. Saka sevana vasikana tifanira kuzvinzwira tsidzi. Ndizvo mashoko akanaka ari kutaura nai. Hatifanire kuti tiite makwikwi zvinosiyana-siyana. Ataura nyaya yembatya uyu. Vana vedu vanobva vatambudzika kunzi ndinganga akapfeka imwe. Ndosaka muchiona muchikumbidzana mbatya hazvina utano futi naiga. Chimwe chamunofanira kuziva ndechekuti kwatinobva kwakasiyana. Kumwe vanokwanisa kudzitenga, kumwe kuri kufiwa kupfuura kumwe. Ndedzenhaka nai atete vafa uyauya nehembe nyowani uyo. Mangwanani amai nini vazofa vauya vakapfeka imwe, imi makuti mhanya nazvo hamusi kuziva kwazviri kubva nai. Hatisi kuti zvakaipa kupiwa hembe dzenhaka, ndiri kungoenzanisa chete kwadzinobva. Uku kusaidhi uku kune vanhu vedere uku. Uku kusaidhi kune vanhu vedere uku. Indava muriko here kuinda zvakaita so. Hakuna ari kusumuka kako. Sumuka akatara. Sumuka zimandara. Wambotaura kai. Chinoda asina wambotaura. Mupeyo chedzerisa cha utano huri kogomo. Penyu ndiwe muridzi wawo. Wakada kutaisa life yemwe munhu ne life yako. Iyo taisa kuti kwakabva mararamiro wakaita ndezvipi zvinhu zvachinja mukati melife yako. Usada kukompera upenyu hwako neupenyu wananga nekuti upenyu ndiwe muridzi wawo. Iwe wakada kukompera upenyu hwako neupenyu wananga uchaona kuti upenyu hwako iwewe neupenyu wananga wako wakatosara kumashure just because hauna dzidzo, but uri kuswera uchitedza mabhawa, kuswera uchitedza varume vanhu, kuswera uchitedza vakomana. Ukazoda kutarisa kuti upenyu hwako uchazowei after 10 years. Uwewo unenge wango mwanasikana asisina basa mucommunity. Wakada kutasangana wewe waita competition naye anenge business woman kana kuti anenge achiremba kana kuti chi upenyu ndiwe muridzi wawo. Ndizvo kuti upenyu ndiwo unotozviitira upenyu. Ndanzwa muchitaura nyaya yebackground kuti background yavo inenge yakanaka. Background hainatswe nerudzi rwese. Background inonatswa newe. Hamusati mamboona vamwe vamunovhunduka vachikuudzai kuti takanga tichitengesa kumusika. Mozoona zvachinja nditi? Takanga tichiita zvakati. Saka background kunyange vakazvarwa kuurombo hwakaita sei, iwewe ibasa rako rekusandura mhuri yenyu. Ita zvaunokwanisa, kwete zvakuti zvokujoinisa zvoukopo-kopo. Ngachimbouya kuno chiedzero kunyanzvi dzedu kuno. Mambotaura utano hwepfungwa. Nzwisiso pausoro peutano hwepfungwa irimo here mumhuri dzedu? Nokuti marehwa anowanda. Ndosaka muchiona hatigone kubatsira hama dzedu, nokuti munhu akangoita seanotaura ega, akaita seanoona zvinhu, akaona vane ngozi, vakaponda munhu, akutopenga, imbodzikisa kecho. Mazita yenyu maitisamba. Kana uchiriziva? Yes. Kecho toriziva chaizvo. So I think chandoda kutanga kutsanangura ndichisummarize zvese zvanga zvichitaurwa nevamwe vanga vachipa macomments uko. Ndichiuyazve pane zvamagumisira kutaura. Muchirungu tinoti our existence, vabereki vedu vakatipa existence kuti tive zvatiri nhasi. Asi our essence zvatinozova zvinodependa nekuti isusu taita zvipi. Imbomumbira maoko achiri papo. Enderera kumberi. So tichienderera mberi toda kuti tizive kuti vabereki vedu vakatipa upenyu, isusu zvatichawa let's determine our lives, ngatigadzire upenyu hwedu tega. Asi tichienderera mberi maitisamba tine basa rakakura ratinoda kuti tiite sevabereki mumakereke nekune dzimwe nzvimbo dzakasiyana-siyana, nekuti nyaya yeutano hwepfungwa
haisati yakunzwisisika nekukosheswa zvakanyanya munzvimbo dzakawanda. Tsvagurudzo dzakaitwa muZimbabwe muno nedzimwe nyika dzakasiyana dzakaona kuti vana vari pazero rema-adolescents vane ma-common mental health disorders akawanda-wanda anosanganisira iwo anxiety nedepression. Depression, kufungisisa, ndiko kunozosvikazve pakutiti tinoona munhu akuti ndaakuzviuraya nekuti anenge ashungurudzika, apererwa netariro, asingachazivi kuti oita sei mune ramangwana. Saka tine basa rakawanda rekuti tiite sensitize nekudzidzisa nharaunda dzedu nemacommunities kuti vazive kuti kana munhu achinge achitaura yega haasi kupenga. Handitika iwo utano hwepfungwa hwatataura nezvavo huri progressive, unotanga uri mild, woita moderate, wozosvika pakuita severe. Kune vamwe watinoona mumarodhi kana achifamba achitaura ega tinotoona kuti uyu anenge akabva kupinda murodhi manje, asi akakurumidza kuwana rubatsiro haazosviki pamastages esevere depression kuzosvika kana schizophrenia, kurwara kwepfungwa kwatinoziva kwaya. Saka tine basa rakakura rekuti tinge tichimaneja kuidentifya kuti zvaakuitwa nemunhu anodaro pfungwa dzake dzisisina kugadzikana zvakanaka. Saka muri mumakliniki kana mumahospital zvakaita pano tine basazve ana matroni nana sister nana chiremba kuti tinge tichiscreena kana kuassessa vatinonga tichibatsira for mental health illnesses. Toda kuti tione kuti utano hwavo hwepfungwa hwakamira sei. Iyo depression tine mascores, I'm sure ana social worker vanozviziva pano. Tine mascores atinotarisira kuti tikabvunza mibvunzo yakati munhu uyu anokwanisa kunga aine panenge pasiri pari kurasika obatsirwa zvakanaka. So we are encouraging nekukurudzira early assessment, toita early interventions kune avo vanenge vava kusangana nepfungwa dzinenge dzisina kumira zvakanaka. Tsanangudzo yakanaka mumbiri maoko. Mufunge hapana chakasungwa neutare, hapana chisingagadzirike pasi pezuva, asi zvinhu zvakawanda zvinoda kuti tikurumidze kucherechedza. Mwana musikana iye zvino ari kurwadza, pane kumwe kwandakamboenda ndichikurukura nekuti inini ndinomboenda futi kuboyska, saka ndichidzudzawo futi kuti ndiudzei kuti boys dzinofamba sei. Ndinomboenda kukurukura nevasikana vanoda kuroorwa vaya, ndinomboenda kunokurukura nevakomana vanoda kuroorwa vaya, asi vasikana mhanyiro yavanoita kunyatsobvunza mibvunzo inobatika chaizvo kuti chii chinonzi wanano. Unonzwa nekuti pane mwe watakaenda naye kucollege kakatoroorwa, pozoti kana kuti kuchechi kwedu kune vamwe vaviri vakachata. Vanasikana vedu vari kufunga kuti chinonzi wanano kutamba grandi mastepa ekupinda nawo muchichata muchidai. Manhero acho vanzi chiendai kuhanimunhu ikoko havataudzani, vanenge vatotanga kudenana, divorce yatotanga zuva iroro nekuti muri kudimburira. Pano apa pataurwa zvimwe zvinhu zvatinotora seurwere. Pano tiri kukurudzirana kuti hakuna munhu anoraswa pamusoro peurwere, ingave HIV, ingave mental health iri kutaurwa pano, chingave chimwe chirwere chese, nekuti tiri mugeneration yenzwisiso. Tinoita seiko kana tasangana hatingambovati matambudziko mazuva ano, kana tasangana nazvo, nekuti zvimwe zvacho zvatinosangana nazvo inenge isiri mhosva yako. Handimozona kana iko kufunga kwatiri kutaura kwekudumbirwa uku, pamwe mararamiro ako asvika pekuti udumbirwe. Kana uri zvakaita ana HIV, mumwe anongozvarwa akadaro, hazvimbosekwa izvi. Mumwe anosanganawo nazvo nenzira dzakasiyana-siyana, hazvimbosekwa izvi. Kana wasangana neupenyu hwakadaro, iwe semwanasikana unoita sei kuunza shanduko? Iwe semwanasikana unoita sei kuti zvigashirike? Nekuti isusu munoziva kuti kudika, chokwadi ndechekuti nharaunda dzedu dzinoda kusukwa pfungwa. Imimi vanasikana tinoona mutu nyaya twamunoita itwa munenge muchitumirana tumatsamba, munenge muchiseka tumwe. Foni haina kuzoya kuzoreva vanhu kai, masmartphone aya haana kuboya kuzoreva vanhu. Nai akauya kuti zvinhu zvikurumidze kufamba. Ndiani angade kutiudza kuti togashirika sei? Munhu ngaagashirwe sei nezvaari? Munhu anobatsirwa sei nezviri pari? Ndoya pamuri kwashamura ona makabata zvenzi. Now that taziva kuti tine matambudziko akawanda sevanasikana, akafanana nekubata zvirwere kana tikasabvira zvakanaka, akafanana nokurumidza kuita nhumbu. Saka toita sei sevanasikana kuti zvinhu zvakadaro zvisatibate?
I think we've got a policy framework yakafoma kudhara, right, like Zimbabwe sezvatiri panapa. Tine ma-institutions kuma local areas, kuno kuma big institutions anogona kutipa ma-services ekuti kana ndiri mwanasikana ndingaita sei kuti ndibatsirike, handifani kukuwara ndiri ndega. Like pano paHarare Hospital semuenza tinoti youth friendly area yatinoti sumusikana kana kunyangwe nevakomana, kana une dambudziko rauinaro unoya wotaura, tokurukura, toona kuti tofamba sei kuti tibudirire. Nyangwe dai ndakandipotsa pamashure apo ndakamboita mwana ndakaitiswa nhumbu. We find the way forward now because tinogona kubatsana from there. Chakaipa ndechekuti kana uchinge wasangana nedambudziko rako wogara naro uri wega chete, wotadza kushare nevamwe vanhu, ndo zvinotikuwadza izvozvo sevanasikana. But kuti right to seek services and assistance. Mashoko makukutu ari kutaurwa vautire maoko. Hanzi rubatsiro ruripo, iwewe ndousipo. Iwewe ndousipo. Vakomana ivo vanonzi varume ava, unoziva zita ravo rokuti varume kari takazorirerutsa, vanotonzi varume. Atini machinzwa vanoruma. Vanokucheterai mwanasikana vachikutaura, ende unobva waudzwa nekachirungu. Iyo chavanenge vachidaka handizive kuti vanoda, havazive kuti mutotsenza mumwe chete. Pamwe imi hamuzivewo futi kuti mutotsenza mumwe chete, nekuti vanenge vachiti vakamboita bonde newe, voda kuenda pane bonde apo, voenda bonde ibonde rakangofanana. Handitika mumwe anogona kunge achizaza sketi yese nekusimba bonde rake rakangofanana, neuye asingazaze sketi kana akadini, nokuti munhu zvakanaka munenge muchinyeperwa ka kunzi be of your age. Iwe bva wafunga kuti danzi ndachembera, ko ukanzi wachembera zvakaipei, uchiziva zvaunoita. Kuchembera kunouraya here nhai? Koisitiri chembere tiri paro ndaita sei? Ndaita sei unai 69 mita dzokutamba nadzo? Hadzisi dzokutamba nadzo kaidzi. Saka imimi zviri kutaurwa izvi, tsvagai rubatsiro. Sei muchinyara kutsvaga rubatsiro? Ndiani angatipindure? Sei muchinyara? Nokuti vazhinji vamwe vanozoya kwatiri vaparara, vakurwara, isita kutoti regai titaure nemakoti, regai titaure nevakati, regai titaure nevakati. Sei muchinyara? Zvinonyadzisa here kutsvaga rubatsiro? Ngapana kana nemusikana nga onde uyo chimbomo. Saka inini uyataura chikonzero chimwe chaurako. Alright, chekutanga isusu vanasikana chinoita kuti tizoda kubatsirwa tamu matambudziko kana kuti nguva yapera zvakanyanya. Dambudziko rekutanga nderekuti, regai ndipe example yekuti ndabatwa HIV. Chekutanga ndikanzi ndabatwa HIV, ndinofana kuzvigamuchira inini kuti ndo zvavapo, ndo zvandave, ndo zviripo, hazvichashanduka. Ndikazvigashira inini, ndikafamba ndikaenda kuchipatara, ndakuchinowana simba rekutaura kuti ndo zvandave. Ndikasazvigashira inini, kana wandichanudza mutoro wangu hakwanise kuutambira, nekuti inini pache zvangu ndiri kutozvidzikisira. Ndatakura mimba nhasi, sununguke kutaurira vamwe vangu asikana ndiri panguva yakaoma. Ndakafarisa hangu, asi honai pazvandisvitsa handinawo zano ndodii. Ndikaramba ndakazvichengeta ndopaye pandinofunga kunoita abortion. Abortion iye yakundiuraya. Ndabara chii? Radambudziko hombe randabara, handina chandagadzirisa. Ngandiende kuna Sicilia hona ndo zvaitika. Hande kuchipatara, ana mbuya oga mazuva kuchipatara kwanakisa kwazvo. Unoenda pacounseling, nyange ukada kuzviuraya zvemhando ipi, wapa depression yambotaurwa namukoma wangu vakagara apa, vanotaura newe neunyanzvi zvekuti pfungwa dziyeka, unozosara wobuda imomoka dzisisimo zvachose. Wakutofunga imwe, wakutoona imwe nzira yeupenyu kuti saka mangwana ndikadai ndakutokwira mastepi, ndakutoenda ndatova kudenga zvepasi, ndakutotarisawo kuti muri seiko vari pasi apo. Saka chekutanga ngandizvigamuchire inini. Mashoko makukutu akabatana. Uye isusu vanasikana ngatiregei kudzikisirana. Ndo rimwe dambudziko rinozoita kuti uyu ati bhete ndigara hangu pakakona pangu pasina anoita sei,
anondiona nekuti iwe wanzwa kuti uyu abatwa STI wakutofamba kutaura kuti anoita zvechipambi ndova ma6 workers mazoona anasikana vemazuva ano muvhumbamire asikana zvauri kuita neeji yako hazvina kunaka chiko chambonetsa uye handei pakadai tibatsirane tidii womba advice ichaita kuti iye asawane kuzviita sei saka vasikana ngativei chinhu chimwe chete kudai tinotenda muchire maoko hanzi usararamire vanhu zviraramire asi kana tichigarisana nevanhu tinopanana mazano makomo chaiwo anopanana mhute chiringazuva chedu chiya chakukwikwidzana nesu zvakanyanya saka tikabva pamusikana uyu takungopa mutsetse mumwe chete kunyanzvi dzedu alright inini maonero angu andozvita kuti isusu tisinonokei kunobatsirwa ka I think kuti relationship yedu kumba tikada kutasoti kumba tinotogara nevanhu kune vabereki vedu variko vatinogara navo bit ndana gogo ndanani isa pasi pemuromo bit ndana gogo bit ndimama ndiani muno mundu konase kunge mune vanhu vatoti kurei vakakodzeresa namai vedu so chiripo ndechekuti ngativakei ukama nemaparents edu kumba toita inonzi mother to child talk kuti nini mama vangu ndiri suppose kunge ndiri free kutaura navo kuti mama so kana vari gogo tofanira kunge tichitaura ngayo but the fact kuti ndeti vamwe vabereki vedu havatodi kunzwa kuti une mukomana at your age ndonyaya inonetsa kuti zvinhu zvachina zvinocontributwa nevabereki vedu back kumba ndizvozvo mashoko makuru kuti muchire maoko vabereki haikonai kuzongovaudza kuti ndane pamiri haikonai kuzongovaudza kana makanganisa ataura zvakanaka panoda kaukama kekugara muchiwadzana ko zvavanenge vachita achazororwa here uyu vanenge uchiti unongofuma warorwa kunzi vanhu vati tauya kuzotsvaga sadza iwe usina umbwenge wakawana mukomana wokupfimbana naye saka ukama kumhuri ikoko ngauge kuine ukama isusu vana mai venyu nana gogo venyu chidzidzisei nekuti imimi kandimi .com generation saka tidzidziseiwo tigara tichinzwanana tisingaite zvemhosva kana muchimbuya gogo foni muri kuiziva mukabaya apa panodai gogo mukadai totanga kaukama kedu mai mukatarisa izvi zvinodai onai zviri kuitika kunze kwenyika onai zvaakuitika muzimbabwe kuti vagare vachiziva nekuti munovavhundutsaka saka takupa vadare vedu mutsetse mumwe chete munoda kupeta muchiti kudini takukombera hembe yedu pamusoro pechiringazuva okay zvimwe zvacho zvinokonzera kuti isusu vechidiki titye kuwana rubatsiro ndezvekuti pamwe pacho ndinotitya kuti ndikaenda kuna someone ndikamuudza nyaya yangu munhu yaanozondijaja ozoti waiwe wakambozviita izvozvo kana kuti munhu iyaya ndikazomuudza anozosara achiti chii ko kana wajajwa makuenda kujerere aiwa hauende kujeri but imwe response yemumwe munhu yaunopiwa newe inobva yakupakadza tinye kuti munhu ndozvataurwa neshamwari yedu iruko iya kuti kana isusu tinoita tsumo kuti kana wadya imbwa idya hono haikona kufamba mbiri yekunzi vanodya imbwa vachidya tukutu handitika saka kana uchida rubatsiro unotaura rubatsiro rwako nekuti ukatojajwa uchiziva kuti ava vari kundijaja ko kana izvozviso pamwe uri kutojajwa izvozvi ugere papo unozviziva uchavaita sei vari kukujaja ugere kuno kana ini pamwe ndiritojajwa kunzi oye chembere iya yachembera zvakadai nai but hazvina basa kanaika okay handei pano wechipiri topeta sei chirongwa uda kupeta uchiti tinokutenda nekutaura zvakanaka wopeta sei tokuita mutsetse nguva yedu vanasikana tiripo kukubatsirai semasocial workers tinokugamuchirai sezvamuri hatikujajei sezvamuri muripo kuzotaura nhunha dzenyu kuti tibatsirane uyezve chimwe chandakaongorora kuti tingakwanisa sei kuita kusumudzira mwanasikana kuisa maprogramu atinoti by them for them ndimi munofanirwa kunge muchiita maprograms iwayo kuti mune muchitaurirana mokutsvaka kana mucommunity kana kuti kuchikoro kwamuri wamunoudza anogona kukubatsirai kana kumba musingakwanisi kuudza vabereki venyu kana kuti macaregivers enyu uyezve tinoda kuti maybe kumberi government yedu nema-NGOs
akwanise kukuitirai kana mainitiatives ema-income generating activities ekuti musatevera mablessers muchizowana zvirwere kana kuti izvinhu zvakasiyana-siyana nekuda kwemablessers. Ndinova ndapindwa nemadhorofia. Munaziya madhorofia anomaraya tataura kudhara kuti anoblessa ndiMwari. Musatambe naMwari. There is only one blesser. Izvi zvivanhu zveupombwe zvechipfambi, they are not blessers. Ndozvanaitaura zvekuti ukatengerwa mumbatatisi dzeyonzi blesser, kwete, hatidi kuvaropafadza. Muri kuvapadza rakanaka daro neiko nai ndoya kwamuri. Saka indinoda kukombera ndechiti haazi munhu wese anokustigmatize musociety, mufamily kana muinstitution. Haungashayi muwani chete waunotrusta kuti ukwanise kushare naye problem yako. Saka tikati isusu tinozonzi tinolabelwa zvakadai tinenge tanyepa nekuti haazi wese anodaro. Uye ndoda kupesa ndichiti isusu sevanasikana maservices aripo, ngatisatye, ngatisanyara. Kana tine dambudziko randinaro ngandiuye naro. Tina vamwe vanhu vanogona kumaintaina confidentiality zvakakwana zvikuru. Saka ngatiite empower ourselves through seeking help on time sevanasikana. Mashoko akanaka akabatana. Munoziva kuti kana uchida kurarama upenyu usina kukendenga, ita semunhu afenda. Nokuti kana wafenda unyarega, vanhu vato vachitora hembe yaunzi vaite iso. Vaite iso. Unotozomuka kuti ndiri kupi unzi muri kuhospital. Manga maita zvakati. Zvino ukada kurarama upenyu hwekunge munhu afenda, unogona kuronga zvinhu muupenyu usingavhunge kuti munhu anoti kudii. Asi vakatipoteredza vanoona zvimwe zviri patiri zvatisingaoni. Ngatiregei kubva tati handidi kunzwa zvamunotaura, asi zano nopangwa wine rako. Mutsetsi wako kupedzisira ndopeta kuti kudii. Chiringa zuva chienda funga vataderera vauda kutondirova neshamu. Chipedzisa mazvita henyu tichipedzisa program yedu. Inini manzwa angu ekupedzisira ndeyekuti ngatirambei tichitondera theme yedu yegore rino iri kunzi amplify her voice. Amplify her voice apa pane zvinhu zviri zvandoda kusiya kuti izvi ngarisumudzwe. Pane zvandoda kusiya ndichiti murangariri. Vanasikana musatye kuenderera mberi neupenyu hwenyu. Tine two explanations dzatinoshandisa painzwi rekuti fear, nekuti ndicho chimwe chiro chinotitadzisa kuenderera mberi. Ndichitaura nevana vakawanda ndinoti it's either you face everything and run or you face everything and rise. So tine sarudzo yekuti tinoenderera mberi sei mazvita. Ndizvo mashoko akabatana naini. Ende kazhinji kacho it's fear of the unknown. Kungutya, hapana chemunotya. Ukupeta sei murora? Alright, mazvita henyu. Ndichipetawo chirongwa chinochi ndinoda kutaura kuti musikana ndiwe unoziya upenyu hwako sezvambotaurwa apo. Handiti pane mumwe musikana wandakambotamba naye tiri kusekondari. Ndaiti tikamubvunza kuti uda kuitei kana wakura iti ndoda kuita president. Utoshiya kuziva kuti ko obva ati ayewa anything can be possible kana wangozvida iwewe semunhu. So ndoda kuti kune musikana wese ari muno anything can be possible. Kana wangozvipira iwewe ramba kutamba neshamwari dzisingavake nekuti ndidzo dzinozosvika pakukuleader kupeer pressure. Handiti wana peer pressure inenge iripo nekuti peer pressure isingori pazvinhu zvakaipa chete. Wana peer pressure yekuti vanhu vanokusunda kunoita zvinhu zvakanaka. Ndatenda. Mashoko akabatana. Kutamba nedofo. Ndo patinoti mutsika nemagariro kana totora irishona kuti anotamba nerengenya remvemve. Anditi munoziva kuti rengenya chinhu chakabvaruka ka mvemve. Zvino kana riri rengenya remvemve iwe unozoona sei? Ndoda kuti ndinoziva kuti zvataurika pano kune zvakawanda zvatingadai taenda, asi pamusoro penguva pabuda mashoko akanaka pano atinofanira kuzvibata. Chikoro kudzidza akupere. Kurudziro ndeyekuti ngatidzidzei kunyange tiri kudzimba dzedu. Kwani distance education kako handitika tinogona kudzidza tiri ikoko, tinogona kubatsirwa sezvataurwa tisinganyare, tinogona kuvandudza mhuri dzedu kuti tifambe neupenyu hwamazuva ano. Ngatirambei takabatana tisinganyare tichimirira the girl child. Kwete kuti girl child anongounzwa chete pasina basa panonyadzisa pakadai. Girl child ngaafungwe. Hamsana vambona vamwe vanongofunga kuti pana nhasi tazodenwa mhuri yedu. Dai atete vaiva ngwari pano nhasi vaivatuka.
vaivatuka. Iwewe girl child unofungwa kana zvaita sei? Iwewe unofungwa kana zvaita sei? Asi munoziva kana chaita zvinoendeka zvikuru sei tiri kuHarare hospital, tiri ku old girl. Zvikuru sei tiri kuSlyMedia hospital, chiringazuva chaiye chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndine urungu chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata. Zvakadii kusangana mune zvikamu zvinotevera. Tini wenyu Chisamba.